dzinoigumi dzemusabo wesungura dzamunopiwa nePeace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio chishanu chega chega muina DJ Hati David Chipoy. Your DJ has only just begun. DJ Hard on the radio station, Blue Jeans Radio. Kanditi makadi zonye vaterera Blue Jeans Radio handonzi Hati David Chipoy the Blue Jeans Master mwana umera moyotewa akuti ta muso Friday 12 June 2020 azikutofamba zogorera kutopera ufunge zvako atichingochengeta munyasha nditi angati mbotendai musiki nekuti watendera kutinge tiripo vapenyu nasonoyo vamwe vakatofa mufunge zvenyu asenge necovid yoyi pakaipa isinongoti mutiyeukewo mambo wangu Andrew Mpembe wese pa number 10 patsogolo kuti ta muri kuzibwa kwanji waona tsapano pasi isu hatina chedu Pavanoputidzana isu hatina chedu plus 276-1245-6700 amotaura na chief ya mbongo monza kuti zvakamira sei paris kuti nemagroup maviri anditi ehe group 1 negroup 2 avese varida kupinda vari kusvikira group 2 anditi avaonekwa behavior kuti vanovhota here kana kuti havavhoti ndivaya vaya vari kuda music avonosairiro group 1 kana vachinge vafadza maadmin apane pakatoipa nditi unovafadza sei kwewewe chako kungoti mswe china handitika kubva nenguva dzafono para 6 am dzimso friday ugone kuvhoterawo vaimbi vashanu vedzimbo dzechisungura handiti akwete ngogarira ngotora music usingavhota hatidarozvi hazvina kunaka izvo zvanditi plus 276-134-37323 motora na DJ Letesto maikule kule asoko mukanya amonzwa kuti zvakamira sei Blue Jeans Radio. andazvogara panamba 9 anonzi paradza imesi chimudhara legendary ane kamba kanonziko kukangira pakatsvira dzimwe akadonha manje anditi ndokada kuenda kasiro vamwe mukana anditika ndokudoziva munokada next week munogora kwarakari panamba 5 kana panamba 2 chaimu haimika imi ndakuziva imi right now ndiri kuti munogora bada futi cheyame isaziya panamba dzotidzo plus 2778-316-3806 monzwa kuti zvakamira sei muchikadwa magrupu anditi akuti zvinge zvichifamba muchisimudzira zungura akuisa patsogolo kuti ta aparisai padeipin zviri kufamba here pajohansburg pretoria peter marisburg Cape Town, Port Elizabeth, Mafikeng, Rustenburg. Zviri kufamba here paBritse kuna Limpopo zviri kufamba here paPolokwane kuri sei pane zvakaipa usaikwasei zvakauriswero kwenda mukwashavanzuva unde rakarova
ngoma ihlesu number 9 kutula kwejaketana uparadza imesi ngoma yachona kukhangira pakaswira dzimwe ayekilambise ngoma ihlesu kunumber 8 sibona kuti khumike njani ubalo awuzweke chirongwa chamunopuwa nepeace and love salon, the better solution and more value. Akunogadzikwa muzoro zvemhande pamusorosoro handiti akunogadzikwa kunange maneos kunorohon makatsi mamwe mhande pamusorosoroso mafree hands mamoko mafreeze vane zvimwe zvakadaro so madzimai ka vavachudza kuti maimaiswa vari kufambira nyaya dzachikuti vanga vachivhurwa masaloni nekuti vane malicense handiti asa vakavhurwa masaloni ka endesai vana mama iko kumasita chiamesa ziya endesai vana mama kupeace and love vanazogadzikwa zvavo zviri pamutemo vasingamhanyiswi kani amaisara panamba 8 Simon Mutambi the Cobra Kings zvasekuru akomana ndakabvira kunonzi kupeace and love peace and love saloon sekuru zvekuti kana mbuya wako vakaenda vanobuda here kudai vanobuda kuita ngirozi chai kuita mandara chaivo chirege kugara pano muzvikuru regatinopa mbuya vako kabari vaende ikoko kupeace and love kwacho ikoko. Peace and Love Saloon is the better solution and more value. Katsa muchirongwa take sure take charimbo fella and the Char Express itai worodo kambo kacho new entry pa number 7 paka ipa kutita inwa alinjani kwa bulawayo Egberu Akwekwe Akadoma Harare Muriseisei Mafuku Tafara Kumbare Matapi Mbare Musika Pa Glenview Mudiro One Glenora Kumfombi Kufio Zufambere Highfields Azirisei Chitungwiza Kwaseke Unity P Unity O Kuem Kuen Kuelo Zakamira Saiseko Kusedi Meris Bazegeza pa mimi patenyu mimi mutongoni vanhu akasikwa nyandenga vakasika munhu ndiyo achamuyambudza Ando kambo kagerezwa kwa number 7 Teki shua chari teki Amofela Kutita Anzita iwordo anditi karamaita rodo manjeka Tova tafambira nyaya dzacho manje Nokuti ndenda kutsaka ni Alexa Kenny Chiringa Nyadenga ndiwo katonga ndiwo Ndenda kufambira nyaya dzacho anditi pa number 6 Chamesa siya zviriseko Simba rashe mnyo matombo thank you so much Hadza hauna mashura hauna musharu hauna musharu Zviriseko chief ya mbongo Azuri kufamba here A DJ latest
ariseko Brina naye chamela ariseko naye ndakanza chifarana ndamoresa mumudzeo ndamoresa futi anditi Brina apeni ya singwenya pa Zambia pariseko ziri kufamba here kotita muri kuzimva bwanji nyimbo zimenezi tikufambira nyaya dzacho dzekuti uraramise muri iende mberi tikufambira nyaya dzacho dzekuti uraramise muri iende mberi. This program is brought to you by Peace and Love Saloon, the beta solution every Friday. On a this day, Hosa Pela Vicky. Kana mshinge manzwo ojene anditika manje masunda tera titakunya sorova yakareba zvima 1 hour anditi saka kuti zvidano so anditi endai pa YouTube channel yedu yakanzi The Blue Jeans Radio Station muno subscribe oipa anditika ma audio ese waya anenge aripo zvakare maka subscribe also mune matisimudzira simudzirana nevaimba anditika then tatanga kuti chirongwa ichi manje 1 hour 45 minutes chidaro so kuti nyatsonakidza nditi dzimbo tsinyatsororwa chezo dzisingadimburwa nditi saka handitisi pa YouTube channel yakanziyo The Blue Jeans Radio Station tono subscribe pa anditika mutibatsiro tichibatsirana tichena mberi takadaro so anditi kaka ndokari pa number 6 atakwe number 5 pakati nepakati pechirongwa Wabuzoro ichangame. DJ Hard on the radio station. Blue Jeans Radio. Oyo andazvokogara pakati nepakati pechirongwa matadiwa nekambo kanonziko ka DCC kubva kula Spalaboy atatenda pinjisi andire chimwe chekuti muri kunakidzwa kwese kwese kwamuri I hope I find you well wherever you are angile kutombule kunyangipata kahle kuzindawana sonke lapho yakona ibizo langu hati David Chipoy The Blue Jeans Master Oyo Will you marry me forevermore? Will you marry me, Melissa? Will you marry me forevermore? Asandika kisi jete, asandika kisi jete, asandika kisi jete, asandika kisi jete. Kadeti chakati chapera amba, kadeti chakati chapera wete, kadeti chakati chapera andidi, kadeti chakati chapera wete. ando kari pakati nepakati pechirongwa mungadai masora sekwese kwamuriko kwandiswe Friday arangarise shondora nyanditi arapera zvakanaka here stay safe anditi mbogarai mumba imimi mumira yakufamba anditi kwane zvirwere zviviri zvitatu anditi sekuZimbabwe manje kune zvirwere zvitatu akuna iyoyi COVID-19 kweta chigwere chepolisi unorohoka zvirega kana kunobhadhara 500 sagara mumba iwe manditi kune chigwere chemaganasi iyo ukadzigara mumba wobuda pazhe unoputitswa unonge uchimboenda kupi gara mumba iwe wazvinzwa ita seni zvangu alright kopa fu pakamira sei pana mofela ati ndongwazi ane kamba kanonziko hope dza Solomon anzi daidza gona kuita hope dzinyatsodudzirika zvakanaka nditi kundikaroto iri moto yobva yo iri mota yacho ka ana uri vabhara kana bhasikoro kaini andarota mota cheche ngaiwe mota cheche kanditi ako kuseka yangu neora seko chief ya bongo parisei vanozviringa kuti upenyu
pere Matatulinda rakangara varinda Mwari uya imeka kuopera tango Anzatsi yangu yakarota hope isati yashaika Mukwamanda rota chibage takasvibirira Padudziri ndokuti upenyu usingapere Masuwa matatulinda rakangara varinda Mwari uya imeka kuopera tango Chibage takasvibirira dai uri upenyu urefu Anzatsi yangu ingadai isina kuenda parefu Achiona mukamati ndo achirova makatare Mwari uya imeka kuopera tango Plus 276 1245 6700 Mobada chief ya mbongo modzo kuti zvakamira sei mopinda sei kwanditi zvizhinji endai pa YouTube channel yakanziyo The Blue Jeans Radio Station amano subscribe pamutitika tiendese nefenyuro pamusoro patsogolo kuti ta kunge tsungura iyo yanditi iwe Plus 276 134 37323 DJ Letesto Monzo kuti zviri sei Plus 2778 316 3806 Mobada chairman shaziya munyo matombo Vachaya manje munyo matombo nditi sorry chairman shaziya nditi imi andiri kutuki kwa mai kuita kunakikwa andoimba kuti neuri kunakidzwa futa nditi The Blue Jeans Radio 1 year zezesa pa social media what it is opono Pamwe pacho ndinorabda sakarewobe Vatutsiriwo nditi uchafa nemare Pamwe pacho ndinorabda sakarewobe Nai baba anaida ndoita sei kune musoro wangu I need something chiri nice musoro wangu uchaita uyu aishi nai mai mwana ko unochemeko hauna kunzwa zve peace and love peace and love peace and love saluni inogadzira musoro zvemhando yepamusoro ma hands free ma twist nezvakawanda wanda oh nai eka arega nditomhanyirako nokuti nekazita kacho akandofunga kunoitwa zvemhando rokwata ndichagare pano ini chimhanya yamai mwana nekuti peace and love ndo shasha pakugadzira musoro peace and love salon the better solution Kumbushana na magitari Nakuda kumbushana na magitari Belerese andijari na paso Belerese andijari na paso Mpini wasotoka pa Blue Jeans Radio ando zatoita izozo atokuvadza Brighton chivara rese chibodo anekambo kanonziko rese kagere pa namba 3 makorokoto mukoma wangu aziri kutofamba zvondete ndo kuti zvendekeya sungura yende patsogolo kuti ta yebo kabe yikhono kwekwenzakala mhlanje kunjenje ange Friday Nakuda kumbushana na maiki andafunga kubosenza zvangu nemaiki sahatiso andichishamarira ndite muchidhukigwa arese andichalava inini aundoona ndichirima mugadheni kainini aundooneka inini ndichichera manyowa kumatanga evanhuko andafunga kusenza nemaiki ndonyatsosenza nayo zvemhando yepamusorosoro kuti ndipe kurarama nditi ndo zvacho asarudza basa rake muupenyu kakanyanya atine mfaro kuti mabhora akudzoka nditi weekend ine yanditi kandina kutobwana na Barcelona achita mabhora
inotevera chiyo pakati pesonda apa tawana na chele vadzokera futi ando matimu angu zve chele nebhaka ande ndapinda machena saka ndine kamufaruka katiwedzerwe iso apa chambasana chiri pasaidi pangu so chemoyo wangu handiti chichindifidha nemazilavhu andodi zvangu sarudza basa rako mupenyu ko pana batu pakamira sei reka tone vakuru vakati chirere chikokurera vakuru vakati chirere chikokurera yote hakuna baba nekuti wave baba shuga uchatenge vachifa nenzara uchisunga purukwa nemutsonga wenyama musha uchatsikekwa mbuya ndokwakumusha kwako makizodo makingwazi nenjanje express chechiye panza isingazare okoyo andakurovera kwenda manje andauda kupedza basa raini koindopedza masportska andonzi hati David Chipoita Blue Jeans Master the son of Moyo okoyo kuti wave baba shuga uchatenge vachifa nenzara uchisunga purukwa nemutsonga wenyama kumusha utsanzikekwa mbuya ndokwakumusha kwako amawa uwe apakaipa kuti ta mese makavhota munotendwa naiti chirere chikokurera vakuru vakati chirere chikokurera yoda kuna baba namai nekuti waroorwa shuga uchatenge vachifa nenzara vachipiwa mazita nenyaya dzekukwata mutara benji kugara pabenji vachikwata ora mwari ukofuta sekungera Peace and love is the better solution and more value. Peace and love is the better solution and more value. Peace and love, yeah. Peace and Love Saloon, the better solution and more value. karipa namba 2 urama pako ndoziva kuti ndakunyepudzai zvangu ndakwenda pa namba 1 pachine mukomana netsa uyu gift muchemwa wezhira wezhaura wezheve wokuwa zvino munguva yezhizha uyu akwai mashura kutenda kuri kune vese vakavhota nditi ndokuzivai nemazita enyu ndokudai zvemakadaro mese uyezve Blue Jeans Radio nePeace and Love Saloon zvokulavha izingaite zvekuti dhuku ndokamasharaka kamunovhotera musi wefriday musi wechina sori kubva nenguva dza4 manheru kunobara 6 am adzemusi wefriday zanazo 12 June 2020 mwakaona kuzimbabwe kunyatsorira chando chemhando cheche asi kuri kutonhora kuchitunguza iwe mwari wedu karega akuitire zvakanaka rega inoonekana nemhana panochiita matsadiwa tatandara zvakwana kutenda kuri kuPeace and Love Saloon nemaadmini ose chamensaziya Chief Nyambongo Munyo Matombo DJ Latest and myself pamwe chete naambassador moyo wangu ane. Thank you so much baby. Ndakachaja ndine moto ko ndiwe chaja yangu ka bye bye tosanga sondorotevera nditi mange makateerera kuchirongwa Blue Jeans Radio sungura top 10 chamunopiwa chishanu chega chega nePeace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio muina DJ Hati David Chipoita tosangana zvakare izvo ndinotevera.